Kwazwai muri yeZimbabwe, kazwai vadikanwi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese andina kufamba ndega, ndafamba naChiyera. Makadiko naiChiyera? Tripo makadi unjani Andrew Neshamba. Mina ngiyapila uthini stand? Mina ngiyapila. Banjani abanye? Abanye baphila. Yebo. Siyalamukela muli yeZimbabwe, ngiyathemba ukuthi silitholeli kahle, ngiyathemba ukuthi lapha likhona likahle, akula lutho luluhlupha. Nxa luluhlupha ngiyathemba ukuthi liyabona ukuthi namhla sihlezi labo bani, sihlezi lo bani. Hayi yena uzasitshela ukuthi yena ungubani, but ungakhohlwa phela ukuthi usubscribe ku Drumas Media. Ndozviziva Chiyera, munoda kunyepera kunge musiri kuzwa madzibaba watii nawo. Nenditi bezi introduces. Aiwa, ndoda kuva introduce, vanonzi madzibaba forget. Forget about your problem. Yes, please. Amen madzimai. Hallelujah. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Semaziro amunoita tinogara chikupai nyaya dzakasiyana siyana, vangave vechivanhu, vangave mapostori, vemaPentecostal churches havasi kuda kutibata. Otherwise tinovada. Nekuti chirongwa ichi ndechevanhu vanobatsira vanhu mukurarama kwedu sevanhu vatema. So isikhathi esingenileyo oyisilesi siqephe esikiso ngesokuthi sikhulume labantu abakwanisa ukuthi benjani bencedisa abantu ezimpilweni. Ngiyakwazi ukuthi kulabanye njalo bona amaPentecostal kuma comments besithi hey lathi sifuna ukuthi kunjani ungena amaPentecostal ukuthi abasibambe abasifonele ukuthi hayi thina siyakwanisa ukuthi umuntu singamkhulekela ebe right, but engasibamba kuphela esifonele siyakhipha khona lapha ehlelweni lona leli abantu abancedisayo. Muri Zimbabwe chikamu chino regedzai tipe madzibaba vatauya nhasi kuzotaura navo chinguva chekuti vatitsanangurire kuti vanobata mune zvipi. Asi Chiyera, pana vamwe vanhu vanonditi hanzi muri kungoteedzana nen'anga, muri kungoteedzana masvikiro vemachechi sei musingawaburitse. Ichokwadi here? Aiyo. Nekuti isi tinoti tikaburitsa wechivanhu toburitsa wechechi, wechivanhu wechechi. Mumwe munhu anogona kunge akauya svondo rineri ona wechechi, ona wechivanhu, obva ajamba next week haana kutitarisa, ozouya apo kuona kuti wechivanhu obva afunga kuti ndosaka chiti subscribe. So that pano tinongoita chinhu chete unobva wazvionera panhare yako kuti takamira takadai so. Muri yeZimbabwe regai tipe mukana uno kuna madzibaba forget vatiudze kuti vanobatsira mune zvipi. Muri yeZimbabwe ndoitwa madzibaba forget kana kuti baba universal. Zita rekuti universal rakabva pakubatsira, zvareva tinobatsira matambudziko ose atinobatsira. Tinotarisira kuti munhu akunde, abva pano auya achirwara anofanira kubva pano apora. Auya aine dambudziko rekutizwa nemurume anofanira kusvika kumba murume adzoka. Saka tine matambudziko mazhinji atinobatsira. Tine vakarasa hama dzavo vasiri kuziva kwadziri, ivavo zvakare tinobatsira. Tinoita kuti hama idzodzo vasangane nadzo. Tine vane matambudziko ekutadza kuziva kune marudzi avo kana madzinza avo, tinovapa munongedzo zvakare, tinovadzidzisa. Tinotungamirirwa nemweya mutsvene waMwari, zvareva tine nguva yatinowana nguva yekutsanya, tine nguva yekukwira makomo tichinamata, tichienda kunotsvaga zivo nezano remweya mutsvene waMwari kuti ungochititungamirira pamashandiro edu kana pabasa remweya mutsvene waMwari. Zvareva kuti zvose zvatinoita tinotungamidza uwepo hwaMwari, naivo Mwari Baba havatisiye. Mwari Baba vanotitungamirira, asi pamatambudziko ose aminawo muri yeZimbabwe tinoti uyai mubatsirwe, uyai makasununguka, tigone kuyambutsana pakati pematambudziko iwayo. Zvareva kuti pamusoro pazvose pana Mwari Baba, ivo Mwari Baba ndo vanotitungamirira zvakare, ndo vakatituma nesimba ravo kuti tigone kununura muri yeZimbabwe. Saka ndinoti muri yeZimbabwe kwamuri ikoko musagare nematambudziko enyu, madzibaba forget varipo pachitungwiza. Uyai mubatsirwe neuwandu hwenyu, tinokuyambutsai pamatambudziko ose amunotambudzika nawo, hungava urwere. Vamwe vanouya vachirwara vanodzokera vapora, vachiuya vachizotenda baba zvinhu zvedu zvaakufamba. Vamwe vanouya vachitsvaga mabasa, vamwe vanouya vachitaiwa tine pfuma dzedu dzatakashandira dzisiri kubuda,
zvino izvozvo ndo zvatakatumwa. Saka ndamboti ndini baba universal ndo matambudziko yayo atakatumwa. Tinenge tichivaka minamato tichikumbirira minamato kukumbira kuna Mwari kuti Mwari vange vachitisunungura, Mwari vange vachinge vachitinzwa mukuchema kwedu mumatambudziko ose atinotarisana nawo muri yeZimbabwe. Saka ndiri kuti uyai makasununguka musunungurwe. Ndiri kuti kupona kwauya muri yeZimbabwe, musagare nematambudziko. Zuva renyu rekuyambutswa uyai muyambutswe. Mwaka nemazuva tiripo kuchemera nyika yevanhu vatema kuti nyika ino ive nerugare, nyika ino ive nechakanaka. Kwatiri kuenda nekwatiri kubva tinokuzivisai, angava matambudziko, zvingava zvikwambo zvakarombwa mukati memamisha, tinokudzidzisai kwazvakabva nekwazviri kuenda. Chiri kudiwa kuti muyambuke, ingava ngozi yakaparwa nevakuru vakaenda, tinokupai munongedzo nozviri kudiwa kuti mugadziriswe pakati pematambudziko yayo muri yeZimbabwe. Ndiri kuti kupona kwauya. Saka zita rekuti baba universal ndatombofungidza kuti izita remwana kai? Izita rebasa remweya. Zvareva kuti tinobatsira matambudziko ose. Zvareva kuti universal yafanana neuniversal charger. Universal inochajisa bhatiri rose. Saka tiri universal kumatambudziko ose anotarisana nenyika yeZimbabwe. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe tina madzibaba universal. Hanzi matambudziko akasiyana siyana tinobatsira. Maybe tichitangisa hedu chirongwa atingade kuziva kuti ndeapi matambudziko amusingagone kubatsira. Sekutumwa kwatakaitwa naMwari, mwaka uno hatina dambudziko ratinoti iri hatigone kuribatsira, nekuti matambudziko ose mazhinji ari kuuya, tiri kuyambutsa vanhu vari kuuya kuzopona. Saka tiri kuti wasvika pano wauya kuriponesa, kana kuti wauya kutsime rekuzoyambutswa, kana kuti rekuzonwa mvura. Saka tiri kuti osauya kuzonwa mvura haazodzokera aine nyota. Vanhu vakawanda vanochema nenhau yezvikwambo. Vanhu vari kutumirwa zvikwambo, mhuri dziri kunetsekana. Munobatsira here padambudziko iroro, uye kana muchibatsira munobatsira sei? Zvareva padambudziko rezvikwambo tinobatsira zvakare. Zvikwambo zvareva kuti munhu achipiwa chikwambo kune kwachinobva mweya wemunhu unenge wakaiswa. Saka mweya iwoyoyo isusu samadzibaba Fogeta hatipise bamweya iwoyo, tinoenda tonoudzorera kwawakabva, tinodzosera kana kungava kun'anga kwazvakatorwa ikoko, ndokwatinoenda tonodzosera ikoko. Naiyo n'anga iyoyo ndio ine tendero rekuomberera mweya iwoyo kuti ubve mukati memusha, nekuti ndio inenge yakambouisa mumusha. Saka hatiupise bamweya iwoyo, asi tinoukumbirira wobviswa mukati memusha. Saka mweya wechikwambo haupiswe, mweya wechikwambo hauyeredzwe murwizi, asi tinodzokera kun'anga kwazvakatorwa ikoko. Tinokupai munongedzo wekuziva kuti aiwa baba wenyu wakaenda kunotora pakati, sekuru vakaenda kunotora pakati. Ipapo mosvika ipapo, n'anga iyoyo yotaura zvainoda kuti itsanangure, yokupai gwara, yoomberera mweya iyoyo, woburitswa mukati memusha. Pamunobatsira musanganise nechivanhu here? Patinobatsira tinopa munongedzo. Kana pane nzira dzinoda kugadzirwa muchivanhu, tinokudzidzisai, tokupai gwara. Aiwa, nyaya yenyu iri kuda kuti muende kunoripa nenzira dzechivanhu, nyaya yenyu iri kuda munamato, unoti nyaya yenyu iri kuda gomo, nyaya yenyu iri kuda kutsanyirwa. Saka tinongopa munongedzo. Zvafanana nengozi, ngozi hatiti inoda dombo, ngozi tinokudzidzisai, tokupai gwara kuti aiwa endai munoripa zvakati zvakati. Saka isusu tinokupai munongedzo negwara rakanaka rekufambisa nyaya yenyu. Panoda chivanhu tinokudzidzisai kuti aiwa dzokerai munorova makuwa, dzokerai munoita zvakati. Saka tinopa dzidziso zvichienderana nedare ramakadengezera kana dare ramuinaro. Ko paya inini ndiri chidhakwa, ndinodhakwa zvebasa, asi dambudziko ndinaro. Imimi kuchechi kwenyu munobvumidza doro here? Doro hatiribvumire, asi pamunouya payapa, uyaiwo musina kunwaka, tokubatsiraika. Saka ndamboti universal tinobatsira mose. Zvidhakwa kana n'anga dzinombouya zvakare dzichitsvaga mazano nezivo kwatiri, tichivapa zvakare munongedzo. Saka hatisarudze kuti chidhakwa iyi n'anga, uyu ndiani, asi tinoti vese ngavauye nematambudziko. Asi iwo zvidhakwa izvozvo ngazviuyoka zvichiremekedza nzvimbo yedu. Saka zvinongouyawo musiwo zvisina kunwa, asi tiri kuti hatimbva tavarambidza kuti chiregai kunwa, asi tinoti zuva iroro chete rekuuya kuzobatsirwa ngavauye vakaremekedzawo musha waMwari. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, hanzi izvo panoda kuti munge muchiremekedzawo kwete kuzouya uchinhuhwa doro apa watobva mukurova mhamba apa uri kuda kubatsirwa. Chera vachele. Ngiyathemba lezwa muli yeZimbabwe lapha silomadzibaba universal. Ngiyathemba njengoba echazisela ukuthi i-universal njengokuthi i-universal charger isebenza njani la, yindlela asebenza ngayo, uyabamba konke, akuluhlupho ongalukwanisiwe. Wena ungabuya kuye
ulohlupho lwakho uyakwanisa ukuthi enjani ekuncedise kakhethe ukuthi uyisidaka kakhethe ukuthi kumbe uvela ngaphi kumbe ngubani akufunayo ukuthi nxa ubuye uhloniphe indlu kaNkulunkulu ubuye uhloniphe lapha asebenzela khona ukuthi ekwanisa ukuthi ekuncedise so nxa ulohlupho lwakho lukuhluphayo wona uyasifonela sikunika inamba kaMazi Baba Universal ukwanisa ukuthi uthole ukuncedwa lokuhlala kuhle lemuli yakho ndogona ukuthi Power Universal kayo say nekuda kokuthi ka Ndebele unorova English unorova Shona unorova saka ndichera Universal kufara kwatiri kuita muri veZimbabwe tirimo muchirongwa madzibaba vamwe vanhu vanochema nenhau yembereko 1 2 vamwe vanochema nenhau yekutizwa nemadzimai avo vamwe vachitizwa nevarume vavo munokwanisa here kuti vanhu ivava vadzokedzana hongu sekutsaura kwandamboita matambudziko iwayo ndiwo atakatumirwa naMwari saka vanhu ivavo vanenge vatizwa nemadzimai vanenge vatuzwa nemadzibaba avo vane tendere kuti vadzokedzane panovakwa minamato saka manzwa tati tinombokwira makomo tinovatsanyira tichivakumbirira kuti dzimba dzavo dzidzokedzane saka ndo simba ratakapiwa naMwari kuti vanhu ivavo vange vachipupura uwepo hwaMwari kana kuti ukuru hwaMwari mukunge zvavanenge vachichemera izvozvo vakachemera imba yake inodzokedzana akachemera kuti murume adzoke akachema kuti handisi kupiwa mari nemurume izvozvo ndo zvatinokumbirira kuminamato yedu kuti mhuri yeZimbabwe inyaradzwe vanhu vasararame vaine matambudziko saka ndambotsanangura ndikati mukuuya kwenyu kupona kwauya mane nguva yakadii muchiita basa raMwari nguva yatifambei ndinovimba kubva 2005 kusvika pakati pegore rino ratiri tiri kungoita basa raMwari tiri kungoona vanhu vari kuuya vachipupura tichifamba naro shoko hongu zvipingaidzo zvirimo asi tiri kukunda tiri kuyambudzwa tiri kuchengetwa naMwari zvakatanga sei basa raMwari rakatanga kubvira ndichiri kuchikoro kurugwaro rwepasi tingangoti kugrade 5 uko ndaiita zvekuroteswa pamwe pachona ndichipuwa mavhizheni asi zvose zvandairoteswa nekuona zvaiitika saka ndaingotsanangura vanhu vachiti pauri pane chipo kwese pandafamba pauri pane chipo zvakazozamara zvazozazikiswa kuburikidza nekutsanyawo nekubatawo minamato nekubatsiridzwawo nevamwe vaprofiti takazosvika pakuvaka basa raMwari ndingambokumbira pachinguva chino chatakumboenda kunonwa mvura mumbotitsenurawo kambo 1 kamunorova kuchechi kwenyu ndinotenda mhuri yeZimbabwe regai timboimba zvishoma kana tichinamata chiremera chenyu Mwari Baba kana tichinamata chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba kana tichinamata chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba chiremera chenyu Mwari Baba. Amen. Madzibaba neshamba. Waya waya. Mafanzi angu aniganira mawaya waya. Mawaya waya. Pandinoimba ngoma meze muza waya waya. Muza waya waya. Hi Zimbabwe, you're watching True Mass Media. Somebody big thing. Ulwenzwa sena weripo. Ngithemba abalaleli nxa likhona lapha I think nguyumthombo wempilo nxa likwazi indawo enjalo because yena uthi uyakwanisa abanye bajala uthi hayi mina ngikwanisi lokhu ngikwanisa lokhu but Mazi Baba Universal uthi hayi konke akukwanisa so hayi muli eZimbabwe nangu umthombo wempilo buyani lizikhethele buyani lizikhele lizinathele mshonga weraramo nayi okay ndakakudza ichira kuti ndichanyasodzidza chindebere tichiendera mberi nyangwe zvazvo taakusvika kwakanoperera chirongwa tingade kuziva kuti mukubatsira kwenyu kwamagara muchiita mune here zuva ramunoti iri handirikanganwe chii chakaitika maive kupi sei musingarikanganwe ndine zuva randisingakanganwe kune basa guru rakaitwa nemweya mutsvena waMwari tiri mudombo shawa kuna baba vakauya vakasungwa vachiratidza kuti vari kutambudzika neurwere hwekurasika njere
asi mweya mutsvene waMwari wakatitungamirira pakaratidzwa mabasa makuru. Baba ivavo vakaita zvakanaka kana kuti vakadzokera kumba vakunzwa zvakanaka. Hama dzavo neshamwari vakazouya kuzotenda nekunopupura ukuru hwaMwari. Saka zuva iroro ndinongoritenda nekurirangarira nekuti pakaratidzwa mabasa makuru nemweya mutsvene. Ipapo pakaratidzwa zvihombe zvekuti kana ndikazvifunga ndinotya kuti Mwari makaratidza ukuru hwenyu, Mwari makaratidza mabasa enyu. Ndisingataure ipapo chete asi zvizhinji zvatakaona mukati mekurarama. Saka mabasa aripo ane shamba akaratidzwa nemazuva atisingakanganwi akawanda ane shamba. Saka ndinoti muchidimbu ndizvozvo zvidimbu zvekuti zuva iroro handiri kangana. Pamadana azita rangu ndabva ndafunga mutsigiri mukuru weDrumas Media hanzi munonzi vane shamba kana kuti neshamba ishamba ekugeza here kana kuti zvakaoma sei uri kuti ishamba nekuti watotora divika munhu achati ine shamba ekugeza here saka ine shamba oke ine shamba yei sekuru vangu inini vaigara vachigeza semagezero andongoita unoona ndeganda remvura. Saka ni paingonzi apa pemunhu wokugeza apa uyu munhu wokushamba uyu munhu wokushamba uyu ndobva papedzera pakunzi pane shamba izita rekuchena iri. Saka ine shamba yekugeza ndeyekugeza exactly wapindura ongo madzibaba tiri kuendera mberi nechirongwa muri yeZimbabwe tangoitira kuti pfungwa dzimbotefenyuka. Pane nhau yekubirwa iyi munobatsira here? Nhau yekubirwa tinobatsira vane shamba. Vazhinji vari kuchema vari kubirwa, vamwe vari kubirwa kuburikidza nenzira dzakasiyana siyana. Isusu tinokupa munongedzo, zvabiwa tinodzosa. Zvareva kuti mweya mutsvene waMwari hauzotisiya tiri tega. Mweya mutsvene waMwari unotitungamirira, asi mukunge tabatsira hatidi vanozoita hondo. Tingangodawo kuziva zvakare mazuva ano ndiri kunyanya kumhanya nenhau yemanjuzu. Manjuzu imimi takatasana nemi kuchechi mweya wakanaka here mweya wakaipa? Saka mambonzwa paya neshamba ndati tinoisa munhu mugwara rake rekuteedzera zvaanenge achinzi aite. Kana tanzi uyu munhu ane shavere manjuzu riri kuda kugadzirwa paropa rake, inini samadzibaba Forget nyaya iyoyoyo ndinoturira kugadzirisa nyaya yemanjuzu iyo inogadziriswa. Kana zvichinge zvakanaka kuropa remunhu, kana zvichinge zvine ramangwana rakajeka, chatinoramba chete matambudziko kuti asawire mhuri yeZimbabwe. Kana manjuzu achibatsira munhu mune ramangwana tinomudzidzisa tomupa gwara rekuti zvinhu zvake zvijeke. Varoi vanyanya todiko nevaroi? Zvareva kuwanda kwevaroi. Varoi ivavo ndo vatakatumirwa zvakare. Varoi ivavo Mwari wakatiti mukunge wawanda watambudza kumhuri yeZimbabwe, mhuri yeZimbabwe ngavauye. Varoi ivavo vanoda kuti vawaone, vanoda kuti vawazive, vanoda kuti aiwa varoi ivavo ngavamboedzerwawo kavachitenderera pamisha yedu. Izvozvo zvese madzibaba Forget vanozvigona. Asi chera mamafunga ndiri kuti todini vanhu vamasvingo? Ndanyarara zvangu ndakakutarisa kuti wakuda kuti chii. Saka mhuri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi sezwile kulabantu abaningi abajala ukufona besithi hayi ngiyasentshontshwele kakhulu, ntshontshelwa imali engaka, ntshontshelwa izinto zami sezilesikhathi ezingaka, abaloyi bayangihlupha abantu abaloyayo. So uMadzibaba Universal uthi hayi yikho akuthunyelwayo, yikho uNkulunkulu amkhethela khona ukuthi ebuye ezosincedisa singahlupheki phela ngabantu abasiloya, singahlupheki ngabantu njani abatshontshayo. Ndabva ndafunga Geli Mafura vangiloyile valoyiwa dai wandimbira ndoona unyasogona. Wangu mhuri yeZimbabwe ndimadzibaba Forget vatanga tichi tandara navo, uyezve kana muchida kuvabata munokwanisa kubata isusu ka munongobvisa makandinzwani then tokupai nhamba dzavo mubatana navo. Ko madzibaba munogona kubatsira vanhu vari kunze kwenyika nefoni here o munoda munhu one on one?
zvareva pakubatsira tinobatsira, pangava pamafoni tinobatsira, angava one on one tinobatsira zvakare, vari mhiri kwemakungwa, vari kunze kwenyika vese tinobatsira, ivavo tinovada neuwandu hwavo tinobatsira, ndiko kwatakatumwa naMwari. Munhu kana mamubatsira angatore nguva yakadii kuti aone change? Mukunge munhu abatsirwa akateedzera zvaanenge audzwa, zvareva kuti ukuru hwaMwari tinotanga kuuona kumazuva matanhatu tichienda mberi, tinenge takutotarisira kuona ukuru hwaMwari. Ichokwadi here kuti mapostori mazhinji anosimbiswa kuchivanhu? Ipapo handizoziva hangu ane shamba, inini ndakazvimiririra, handina kusimbiswa kuchivanhu. Muri yeZimbabwe ndofunga mainzwa nhau yatanga tiinayo. Chera pane zvatasiya? Aiwa, tasakura tazunza. Pedu tasakura tazunza naye. Aiwa, ndozviziva hangu kuti tinogona kufunga kuti tasakura tazunza, asi paine vachine mibvunzo yakawanda. Chandingade zvakare kukuzivisai muri yeZimbabwe ndeyekuti mazuva mashoma ari kutevera iwayaya tichange takuita maprograms iwayaya live, so that vanenge vaine mubvunzo munobva mangovabvunza direct ipapo vachibva vapindura. Ngiyathemba kulabantu ababele imbuzo eminingi befuna ukubuza, but ngamalanga asondelayo, ngamalanga asemaduzeni nje sebesesenza inhlelo lezi zibe njani, zibe live, sikuthi nxa wena ufuna ukubuza uhlubuze khonapha nje si live. So hayi manini lapho liyakwanisa ukuthi lisinike okwesikhathi okuncane nje labe selikwanisa ukuthi libabuze beliphendule lini. There is always next time. Muri yeZimbabwe angari mafaro edu ekuva nemizuva ranhasi, tichipa kutenda kune vese vakwanisa kunge vainesu zuva ranhasi, tisingakanganwe zvakare Tando Class anga akatibatira mushina wedu. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Lo Opampofu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Zvinonzi kudzidza hakuperi. Ole ndlebe twa uzwile. Ane nzeve dzekunzwa ngaaita sei futi? Nganzi. Ndopandakati dzinoita sei? Dzinonzwa asi adzirime. Tinoimba muri yeZimbabwe madzidza zvikuru pane zvatakurukura nhasi. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, Lo Opampofu, tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana zvatichange tichikupakurirai senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.